Regai tisangane zvakare pachikamu chedu chokupedzisira chenyaya yedu yatakatanga muzvikamu zvitatu zvapfuura. Chino chava chikamu chechina chinova ndo chokupedzisira chenyaya yedu inoti ukama hwomuridzi wemba. Ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu. The relationship between the owner of the house and the living bricks. Muchikamu chedu chekutanga takapa introduction yekuti dombo rakarashwa navavaki raimbova ani uye sei vakarirasa. Tikapapo introduction kuti izvo zvinonzi zvidhina zvipenyu kana kuti matombo mapenyu ndivanani uye vanodiwa nomuridzi wemba nokuda kwechikonzero chipi. Vanodiwa nomuridzi wemba nokuda kwechikonzero chokuti zvidhina ndizvo zvinovaka imba, kureva kuti muridzi wemba ari kuda imba yake. Muchikamu chedu chechipiri tikaona a dream house yaMwari, kuti Mwari vari kufunga kuvaka imba yavo. Asi imba yavo kana vachiivaka vanoda kuti ivakwe nezvidhina zvakagadzirwa kare zvisingazoshandiswi nyundo kana demo kana whatever chombo chingaite noise pamba apa kana yovakwa. Kureva kuti chimwe nechimwe chidhina chinofanira kuuya chichingopinda panzvimbo yacho. Hapadiwi noise pakuvaka imba yomuridzi wemba, imba yaMwari. Muchikamu chedu chechitatu tikaona zvekare kuti kwaizvo zvidhina kuti zvizokwanisa kusaita noise pakuvakwa kwemba zvinenge zvagadzirwa sei, uye kuti chinzi chidhina chipenyu, chidhina chaonekwa kuti chinokodzera kuvakwa chinenge chambogadzirwa sei, chinodarika nomastages api kuti chizove chidhina chapasa. Zvino nhasi tinoda kuti titarise muchikamu chedu chino chokupedzisira kuti ko izvo zvidhina zvinovakwa sei, zvinorongwa sei pamba, zvinounganidzwa sei pamba kuti zvizonzi izvi zvidhina yavaimba, uye zvinoita kuti zvidhina zvinge zviri pamba ipapo chimwe nechimwe chiri pamba ipapo zvinombobatanidzwa nei uye zvinovakwa nani uye zvinenge zvichiitei zvakamira sei pamba kuti izvonzi yava imba. Tichaverenga nyaya yedu kuna Peter wokutanga pachapter 2 verse 4 kusvika verse 6. Nyaya iyi ndiyo yatakagara tatanga kuverenga. Regai ndiiverenge zvekare nhasi tisaikangana. Verse 4 inoti yaPeter wokutanga chapter 2. Uyai kwaari iye ibwe benyu rakarashwa navanhu asi rakasanangurwa naMwari rinokosha. 5. Nemiwo samabwe mapenyu muvakwe muve imba yomweya, muve upristi butsvene, kuti mubayire zvibayiro zvomweya zvinofadza Mwari nokuda kwaJesu Kristu. Nokuti murugwaro zvirimo zvinoti, tarira ndinoisa muZioni ibwe rekona rakasanangurwa rinokosha, neanotenda kwaari haanganyadziswi. Takati nyaya iyi inowanikwa kuna Isaiah 28:16 ndorugwaro rwokutaura. Zvino nhasi tinoda kuti tichiverenga nyaya yedu yechikamu chedu chino chechina chemusoro weshoko unoti ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu. The relationship between the owner of the house and the living bricks. Panapa tanzwa kuchinzi imiwo samabwe mapenyu.
takati tinotora nyaya iyi kuti Mabwe totora sokuvakwa kwatoita mazuva ano kuti Zvidhina. Iwo Mabwe agara akazoshandiswawo mukuvaka, asi vaivaka nounyanzvi. Vanhu vakatanga kuvaka nounyanzvi chaiko zvakashamisa Mwari. Vakarega kuvaka naMabwe vakavaka neZvidhina sezvatakuita nhasi. Asi kuzobva ipapo zvakazoregwa, vanhu vakuvaka neMabwe zvekare, nokuti vaivafungidzira kuti iyi nyaya yokuvaka neZvidhina ndo yakonzeresa. Regai ndirege kunyanya kupinda munyaya iyoyo, asi regai ndiverenge shoko raMwari kuna Genesis 11 verse 3. Genesis 11 verse 3 inoti, ndichatanga kuverenga nechirungu. And they said to one another, come, let us make bricks and burn them thoroughly. And they had brick for stone and bitumen for mortar. Pandafarira ndipo kuti, come, let us make bricks and burn them thoroughly. And they had brick for stone and bitumen for mortar. Regai ndiverenge kuchishona ndisandatsada kurapa. Exodus. Regai ndiverenge Exodus nechirungu zvekare ndisati ndaverenga kuchishona. And when she could hide him no longer, she took for him a basket made of bulrushes and dabbed it with bitumen and pitch, and she put the child into the and placed it among the reeds in the river's banks. Pandiri kudapa ndepekuti bitumen ndo yandiri kunyanya kudapa. Saka tichaenda kuna Genesis chapter 11 verse 3. Ndono verenga nechishona. Genesis chapter 11 verse 3. Inoti iyo vakataurirana vachiti, uyai ngatiite Zvidhina tizvipise kwazvo. Zvidhina zvakava Mabwe avo, nebitumeni rikave dope ravo. Zvozviri kureva pano ndizvokuti vataurirana pavaivaka iya inonzi Tower of Babel. Pavakavaka tawa yokutanga, uye yatisati tambozunzwa kuti kune kwayakavakwa here yakakura kudaro, nokuti haisati. KuDubai iriko tawa izvozvi yakakurisisa kudarika matawa ese epanyika. Asi tawa iyoyo haitosviki pakanga pave netawa iyi yakavakwa nana Nimrod nevamwe vake, vachiti toda kuvaka tisapararire venyika, tinoda kuvaka tawa tigare pano tichivaka tichienda mudenga kusvika tasvika kumakore. Nondokwanzi the heavens, kwete kudenga kuna Mwari, kuma heavens kuriya kusky. Ukaverenga zvakanaka unoona kuti ndo zvinotaura Bible, nokuti kuna the birds of heaven nana chichi zvakadaro, kwaive into the sky, kwete kuchigaro chaMwari sezvinotaura vanhu. Right. Vakati ngatichiitai Zvidhina, nokuti kuvaka nematombo vakaona kuti building yatiri kuvaka iyi haichadi matombo, yakuda Zvidhina. Zvino kana taita Zvidhina tozvipisa kwazvo. Let us make bricks and burn them thoroughly. Tozvipisa kwazvo. Takasangana nazvo muchirongwa muzvikamu zvakadarika, especially part 3 yenyaya iyi yokupisa Zvidhina. Zvino pamwe pandafarira ndepekuti Zvidhina zvikava Mabwe avo, paya pakanzi nemiwo saMabwe Mapenyu, apa ndo paya patakati isu taakuti Zvidhina, nokuti ndo zvavakaita vavo. Panzvimbo yechiMabwe vakaisa Zvidhina zvakatsva kwazvo. Pamwe pazondinakidza ndepekuti panzvimbo yedhaka riya ratinoti mota,
apa panzi dope nechishoma. Panzvimbo yedhaka ratinoti mota vakaisa bitumen. Bitumen tinoiziva kuti 1 inonama kuti zvinhu zvisabvinze, 2 inonama kuti zvinhu zvibatirirane, 3 inodzivirira kunyange mvura kuti isasenerere. Ndo zvakaita bitumen. Ndo yavakanamisa iyoyo ndo yaive mota yavo, ndo rakanga riri dhaka ravo rokuvaka naro. Ndamboverenga kuna Exodus chapter 2 verse 3 ndichida nyaya yebitumen. Kunonzi akati asasagoni kumuvanza, Mozisi uyu akanga asasagoni kuvanzwa, akati asasagoni kumuvanza akamutorera tswanda yenhokwe akainamira nebitumini nenamo, akaisa mwana mukati mayo, akaigadzika pakati petsanga kumhenderekedzo dzorwizi. Iri ibhasikiti retsanga muzvadzo, asi nokuti razoiswa bitumini nenamo rabva raiswa mvura, mwana arimo ari mupenyu, mvura haina kukwanisa kupinda nekuti paiswa bitumen. Bitumen iri kubata tsanga ichisangana nenamo, handitika iri kubata tsanga uye iri kubata kuti mvura isapinde mubhasikiti chairo retsanga. Mvura haina kupinda nokuti raiswa bitumen. Iyo bitumen ndiyo yataona kuna Genesis kuya vachivaka rusvingo rweBabel, Tower of Babel. Katichiti tower tiri kureva imba refu yakakura, ayatoti maskyscraper. Ndo maskyscraper atakanzwa kutanga kuvakwa, asina nhasi hakusati kwavakwa imwe yakadaro, yakavakwa nezvidhina zvakatsva chaizvo. Mota yavo kana kuti dhaka ravo vachishandisa bitumen. Zvino regai tipfuurire mberi. Nyaya yandiri kuda panapa manje ndiye kuti imba kana ichivakwa, imba kunotorwa chidhina. Chidhina chisati choiswa pamba panokanywa dhaka. Dhaka iroro rakanywa rakanaka rinobva rawaridzwa. Rawaridzwa rinowaridzwa nelevhu inofanira kuwaridzwa nayo, nesaizi inofanira kuratidzwa nayo. Chidhina chobva chatorwa chaiswa pamusoro, kotorwa chimwe chechipiri choiswapo nechemberi kwechiya, kotorwa chechitatu choiswapo nechemberi. Raini iroro repasi ropera, kotwa second line. Asi chidhina makona ezvidhina haanangani pakuvakwa. Anofanira kuti raini repazasi chinozonangana kona yacho nelaini rechitatu nelaini rechi5. Iri rechipiri rinenge rakazvimirira roga rine makona aro akanangawo pakati pezvimwe zviya. Ndokuvakwa kunoita vanovaka vanozviziva zvandikutaura. Asi pakati pechidhina chimwe nechimwe panoiswa dhaka, mota panoiswa dhaka tokuvaka naro. Hakuna chidhina chinobatana nechimwe, iye inonzi dry bond, haiko, haidiwi. Ukaona bhirida aita dry bond, ibva wamuti imbondidzorera tumwe tumari twangu, nokutika imba iyi ndagara ndichazoiripeya mangwana nepawakanganisa. Chidhina chimwe nechimwe chinozvimiririra pacho choga. Asi chidhina chimwe nechimwe chinenge chakakomberedzwa right round nemota. Right round chidhina chochinenge chakakomberedzwa nedhaka. Kureva kuti zvidhina nyangwe zvikaita 10,000 pamba, chimwe nechimwe chidhina chinenge chakamira panzvimbo yacho yachaiswa, uye chanyatsokulevhurwa kuti ichi chidhina chave level, uye chanyatsokuonekwa kuti makona acho amira zvakanaka, chaonekwa kuti musana wacho nedivi racho nedumbu racho zvamira zvakanaka. Asi zvamira kudero, mativi acho ese ari mana anenge akakomberedzwa nedhaka rokuvakisa. Chimwe nechimwe chezvidhina hazvinei kuti maita raini rimwe chete kana maviri. Chimwe nechimwe chidhina hachigumi chimwe. Chidhina chimwe nechimwe chinomira panzvimbo yacho. Asi chakakomberedzwa
rakakomberedza zvidhina zvose idhaka. Hazvinei kuti raiswa musi umwe chete kana mazuva maviri kana mamwedzi miviri kana mwedzi mitatu kana gore, asi paraiswa dhaka iri, iro ndo rinenge rakabatana. Dhaka rose reimba yose rakabatana, kureva kuti ukafambisa chimunhu chako pane dhaka chinofamba mimba yose kusvika chadzoka pawangatangira, nokuti dhaka rimwe chete rakabatana. Asi chidhina hakuna kana chimwe chete chinobatana nechimwe. Zvidhina zviri kubatanidzwa nemota. Panapa tikuona vakavaka tawai vakashandisa bitumeni panzvimbo yemota, vakashandisa bitumeni panzvimbo yedhaka kuti zvinyatso kusimba, nokuti bitumeni ine zvainoita, inonama. Yanama inosimbisa, yasimbisa inodzivirira kunyange mvura inoda kufohla. Haisenereri nepabitumeni mvura. Kuda kuti chidhina ichi chakatsva chaizvo, mvura haisenereri nepachidhina. Zvino ichiwo chashandiswa kuti chivake imba iyi, mvura haisenereri futi. Iri ndiro dhaka rinodii, rinobatanidza chidhina chimwe nechimwe chemba, asi hachibatani nechimwe, asi zvinenge zvakabatwa nedhaka zvose kuti zvimire zvive imba imwe chete yakasimba. Mawuzi ayo amire, mawuzi ayo ashawe, chidhina chisatsvedze, chisabve panzvimbo yachaiswa, chinenge chakakomberedzwa nedhaka ratinoti mota. Uye thickness kana upamhu hwedhaka iroro kana bhiridha achivaka zvakanaka hunofanira kunge hwakainzana. Asi nyange hukasainzana zvakanyatsokuti kwesere, asi chiri kudiwa apa ndechokuti dhaka iri rinofanira kubatana rose, right round the house. Dhaka rakabatana, hapana parinenge risina kubatana. Asi chidhina hapana kana chimwe chete pazvidhina mathousands ayo akawanda kudaro, hapana chidhina chinenge chakaguma chimwe. Kureva kuti chidhina chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho. Amen. Chidhina chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho. Now, iko kuve chidhina chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho, zvinongoreva kuti pakuvakwa kwemba yaMwari, pakuvakwa kwemba kunyange yako, chidhina chimwe nechimwe chinokosha, asi kukosha kwacho chinenge chichikosha chiri panzvimbo yacho. Hakuna chinofanira kupinda mulaini rechimwe, hakuna chinofanira kuenda panzvimbo yechimwe, hakuna chinofanira kupusha chimwe. Chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho chiri kuitisa kuti chirambe chiri ipapo. Mweya mutsvene unoramba wakaitisa kuti umwe nemumwe pakuvakwa kwemba yaMwari arambe ari panzvimbo yake. Mota iya bitumeni iya yataurwa ndiyo mweya waMwari unoramba wakabata kereke yose, unoramba wakabata umambo hwose, unoramba wakabata imba yose yaMwari kuti irambe yakamira. Asi haingomiririri dhaka chete, no, panoda zvidhina, asi chimwe chidhina chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho yachakaiswa nomuvaki. Tinofarira panoti Jesu anoti, pamusoro pedombo iri ndichavaka kereke yangu. Iye ndiye anovaka, ari kuivaka nezvidhina zvakatsva zviya zvokutsva, but ari kushandisa mota, bitumen kana kuti dhaka kubatanidza chidhina chimwe nechimwe. Kana dhaka riya raomerana nechidhina, chidhina hachichafambi, chotovepo makore namakore namakore namakore. Why? Nokuti paiswa dhaka. Asi dhaka iri chandafarira nchokuti dhaka rimwe chete rinenge rakabatana imba yose. Mumbozvitarisa muchitevedza dhaka iro riri pazvidhina zvinenge pamba isina kuplastwa, muchaona kuti ukafambisa chimunhu chako ungatadze kuguma chidhina, asi dhaka rese iroro uchingotenderera unodzoka pawatangira nokuti rakabatana iwani. Ndo zvakaita mweya waMwari. Mumwe
chete. Hazvinei kuti umwe atanga kutaura nendimi nhasi umwe mangwana, sezvinoitwa pakuvaka, kuti rimwe laini rinogona kuvakwa nhasi asi rimwe rovakwa mangwana, asi dhaka rinobatana rongove rimwe chete, nokuti rimwe chete mota iwana. Asi zvidhina ndo zvakasiyana. Chimwe nechimwe chinoenda panzvimbo yacho nenguva yacho, asi chaiswa panzvimbo ichocho hachichabvipo, nokuti mweya mutsvene unochiramba wakashisa ipapo. Izvi zvidhina zvakatestwa zvikaonekwa kuti zvinokwalifai, hazvibvi panzvimbo yazvo. Ndinofarira nyaya yakaitwa nana Gideon. Ukaverenga kuna vatongi chapter 7 yandiri kudai verse 21 kutira kuti tigure nguva, iri kuti vakamira mumwe nomumwe panzvimbo yake, vakakomba misasa, hondo yose ikamhanya, vakaridza mhere, vakatiza. Vakairwa navo varume ava pavakaridza matrumpet, varume ava pavakaurayira hari dzavo pasi, pukabuda zhenji romoto raiva rakavigwa muhari. Vavengi vakabva vaita homicide nesuicide, ndokutiza vachiurayana vachimhanyisana voga. But ava varume vaive naGideon 300 ava, chikwata chimwe nechimwe che100, vakamira, hanzi verse 21 ya vatongi 7, vakamira mumwe nemumwe panzvimbo yake, vakakomba misasa, hondo yose ikamhanya, ikaridza mhere, vakatiza. Vavengi vakatiza, vanhu vakamira umwe noumwe pandafarira ndipo panzvimbo yake. Unoziva imba yaMwari inomira, yakamira kuderuka, iri kumiswa nokuti chidhina nechimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho, asi zvose zvakabatwa nemota. Umwe noumwe mukereke panzvimbo yake, umwe noumwe mumba maMwari panzvimbo yake, umwe nomumwe mukingdom yaMwari panzvimbo yake, asi mose makabatwa nomweya mutsvene waMwari. Ndokuvakwa kwemba ichivakwa nezvidhina zvakatsva chaizvo, zvatakaita mupate 3 kuti zvinotsva zviya zvokutsva. Chinenge chasara chiri chimbishi chinopiswa kusvika charatidza kuti ndaibva, zvadisqualifyiwa zvichitoqualifyiwa, hazvivaki imba. Unoona, kereke yaMwari inomira kana umwe neumwe akamira panzvimbo yake yaiswa naMwari. Umwe nomumwe akamira panzvimbo yake yaiswa naMwari, kereke yaMwari inomira zvakanaka. Asi munhu akada kuenda pasiripo, no, hazviiti. Zvino apa kapa hazvichaendeki kuti chidhina chibve chiende chatoiswa apa, nokuti chidhina ichi chakatoqualifya, chakatoonekwa kuti chinoqualifya. Apa hatisi kutaura tichiri kuchechi, tiri kutaura tava muumambo hwaMwari, mumba maMwari, tatoiswa panzvimbo dzedu, hatibvipo. Mazuva ano tichiri panyika, so mazuva ano tichiri tsati taqualifya, ndo patinoti umwe unoona munhu achibva panzvimbo yake achidai, munhu achiti ndatsvedza ndikadonha ndaomuka. Why? Nokuti anenge akamira panzvimbo isiri yake, kana kuti anodzeza otiza panzvimbo yake. Pati panapa tiri kutaura kuti munhu anofanira kumira panzvimbo yake. Munhu haafaniri kuenda pasiri pake. Sei asingazoendi pasiri pake? Nokuti akatoqualifya, atozotorwa naJesu akavakiswa kereke yaMwari, akavakiswa imba yaMwari, akaiswa panzvimbo inofanira kuti ange ari panzvimbo iyo. Umwe nomumwe panzvimbo yake. Zvino ngatitange kutopractiza izvozvo. Tichiri panyika, tiri mukereke imomo, munhu umwe noumwe panzvimbo yake. Hakuna asingafaniri kuenda panzvimbo yake. Mumwe nomumwe anofanira kunge ari panzvimbo yake. Mufundisi panzvimbo yake, muvhangeri panzvimbo yake, mudhikoni panzvimbo yake, leader upi panzvimbo yake, mwana weshangano panzvimbo yake. But regai ndikutaurire, hakuna chidhina chisingakoshi,
hakuna chidhina chisingakoshi zvose pamba paMwari. Unoziva kune zvimwe zvinhu zviri prominent zvokuti ukatarisa maziso so anotongoonekwa, mino iyi inongotoonekwa, miromo, chirebvu, nzeve, mavoko, mabreasts, makumbo. Izvozvo zvinhu zvinokosha zvinoonekwa, but ndikutaura kuti pamunhu zviri prominent. Mukereke ndo zvamakaita. Mune umwe anotove mhino yekuti munongomuona nguva dzese ende nezvaanoita nebasa rake. Umwe mazino, vamwe nzeve, mamwe zvirebvu, mamwe mavoko, vanotongogara vakaonekwa muchechi, vanozikamwa, vane mabasa avo anozikamwa, vamwe vaimbi, vamwe vaparidzi, vamwe vavhangeri, vamwe madhikoni, maleaders, vamwe vanopupura. Asi kune vamwe vanhu varimo mukereke momo vakangonyarara vari ziso. Usafunga kuti havakoshi. Unonzwa vamwe vachiparidza vachiti vamwe munongouya kuzodzisa mabhenji. Haasi kudzisa mabhenji, ari kukosha, ari mukereke. Iwowe zvose zvauri kuita uchiimba, uri kuimbira ani kana iye asipo? Uri kuparidzira ani iye asipo? Uri kunyora marizitsana ani iye asipo? Wauri kuadresa uri mberi ndiani kana dei yanga asipo? Haasi kudzisa bhenji, ari kukosha, arimo. Unozviziva kuti munhu ukabviswa nzeve unogona kurarama usina nzeve, ukabviswa miromo iyi unorarama usina nzeve, usina miromo, mazino usina unorarama, mino yachekwa unorarama, maziso atushurwa unorarama, maoko asipo, makumbo aripo unorarama. Bviswa chiropa uone. Asi izvozvo mandikuona chiropa pandiri, asi chirimo, hachisi prominent, chakanyarara zvacho, asi chibviswa uone kuti urarama, chinokosha kutodarika zvinhu zviri prominent. Bviswa mapapu uone, bviswa itsvo uone, bviswa rwatata uone, bviswa tsinga uone, bviswa ura uone. Zviri mumunhu izvozvo. Kana munhu achidhirowiwa zvese auzvioni, unongoona kunze zvauri imiso. Saka usafunge kuti vanhu vakanyarara vari muchechi havakosha. Umwe noumwe ari kukosha ari pachinzvimbo chake, ende umwe anokosha kudarika iyewo wacho uri kufunga kuti haakosha. Noti kana iri mhino inogona kubviswa, ndine zino risiko, asi ndiri kurarama, ndiri kutsenga, ndinodya, ndichitonakirwa. But dai ndakabviswa tumwe tunhu tusingaonekwi tiri mukati, dai ndisiko. Izvozvi kana mwoyo wako uchirwadza, unotounzwa kuti uri kurwadza asi uripo, asi unotounzwa kuti ndenge ndisingararami. Kungorwadza chete kwaukabviswa. Saka usafunge kuti munhu hakoshi. Anokosha ari mukereke maariwo paaiswa naMwari. Haikona kumudherera. Noti kune zvimwe zvinhu zviri prominent pazvimino ipa, pane chimwe chinoda kutendeka ichi. Kozoya chimwe ichi chanamba 2 kubva kuchidiki. Aunofunga kuti hachina basa nekuti hachiwanzi kushanda. Asi chinoshanda, chinokosha chakadaro. Asi chiri kuonekwa, ndoda zvisingaonekwa, zvinokosha. Saka umwe noumwe panzvimbo yake anokosha. Chidhina chimwe nechimwe panzvimbo yacho chiri kukosha chiri ipapo, nokuti kana chikabviswa hazviiti zvakanaka. Amen. Saka unonyatsokuona kuti chimwe nechimwe chinofanira kunge chiri panzvimbo yacho. Chimwe nechimwe chinofanira kunge chiri panzvimbo yacho, uye nokuti ndo zvichaitwa naMwari kana achivaka imba yake. Ndati tose tisapinde muleni yeumwe, tinodisqualifyiwa. Umwe neumwe panzvimbo yake, umwe neumwe panzvimbo yake, umwe neumwe panzvimbo yake. Asi chakatibatanidza tose mweya mutsvene, chakatibatanidza tose imota. Ndo chikamu chedu chekupedzisira chenyaya yedu yokuti ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu. Zvino ukama hwacho hunouya uchisvika apa pari kudiwa kuti pavakwe imba imire, uye chidhina chimwe nechimwe chichikwanisa kubatika nemota. Unombozviziva here kuti chidhina chisina kutsva ukachiplastering haina matiri zvakanaka, mota yacho haichibati zvakanaka, waya nechina kutsva. Saka pari kudiwa chidhina chakatsva uye chiri chipenyu kuti tivake imba.
kana tavakaimba Mwari otiitira zvakanaka, takabatanidzwa umwe noumwe nomweya waMwari, umwe noumwe nomweya mutsvene waMwari. Pane nyaya inoti unoona kana vana vachigara pamwe chete vakabatana, zvakafanana nemafuta anodirwa musoro maAroni achizodzwa. Mafuta adirwa anoyerera, achiyerera mafuta ajambika, anonyatsokuyerera zvakanaka kusvika asvika kuchitsitsino, kureva kuti kana Kristu iye musoro ariye the anointed, anditika iye pakuzodzwa kwake zvinoyerera nomuviri wese, nokuti iye ndiye musoro, zvinoyerera nomuviri wese, zvokuya pahuro, zvoya pachifuva, zvoya padumbu, zvichiyerera zvichienda kusvika asi chimwe nechimwe chinozodzwa chiri panzvimbo yacho. Mafuta haatangi kusvika pabvirangu asati asvika pachifuva, nokuti anoita zvokuyerera. Kune dhibha riya rinonzi drip on, atitika dhibha iro riya rokuita pour on riya rinonyatsokuyerera kubva kumusana kunosvika rasvika kuningi, hariiti zvekujamba, nokuti rinoyerera zvakanaka richibata nzvimbo imwe neimwe. Asi nzvimbo imwe neimwe inobatwa iri panzvimbo yayo nenguva yayo. Saka chidhina chimwe nechimwe chofanira kugara panzvimbo yacho chiri pachiri. Mumbotarisa dzimba dzisina kuplastwa, ukadira mvura sounoona mvura icho chichiyerera ichidzika, chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho. Uye kana uchiverenga unozviverenga chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho, hazvibvi. Zvasiyana nokuti unoti kochachiri apa chaendepi. Why? Nokuti zvakakwalifaya, uye zvikakwalifaya kuvaka imba yaMwari. Ramba uri panzvimbo yako tichiri panyika, nokuti uri kutopractice. Nokuti kana wakunda wave chidhina chokwalifaya, unoiswa panzvimbo yako mune nzvimbo dzamuri kugadzirirwa naMwari. Ndosaka achiti ndiri kuenda ndikunokugadzirirai nzvimbo dzokugara, uye mumba mune dzimba dzakawanda. Ipapo uri kunogadzirirwa nzvimbo yokuti inge iri yako forever, yausingatorerwi, inoramba iri yako. Mwari vachitiitira zvakanaka. Nyaya yedu iri kuti ukama hwomuridzi wemba nezvidhina zvipenyu, takati muridzi wemba ndemwari. Iye Jesu chaiye ndiye musoro wekona pakuvakwa kwemba. Imivo sezvidhina zvipenyu, saMabwe Mapenyu, muvakwe muve imba yaMwari, muve imba yomweya, muve upristi utsvene, mugobayira zvibayiro zvinofadza Mwari nokuda kwaJesu Kristu. Tikati uye Mwari ari kuda kuti pakuvakwa kwemba yake pasaite noise, pakupindwa kwedenga hapaite noise. Umwe noumwe anotongonanga achienda panzvimbo pake, nokuti ari kubva akatogadzirwa kukwari, ari kubva akatogadzirwa kuoven. Tikati isusu zvidhina kugadzirwa kwazvo zvinotanga riri ivhu, rodirwa mvura, rokanyiwa moiswa muforoma, rorongwa oven, dzotsva kusvika zvaibva, zvopora, zvorongwa, zvoendeswa pamba, zvonovakwa yove imba. Kuvakwa kwazvo manje zvinosanganiswa nemota. Iwe wana ukosha husimba, asi unokosha nokuti uri kudiwa kuti uyepo pakuvakwa kwemba, but hausimba yaMwari. Saka usazvione kuti kwanzi ini ndiri more important kudarika vamwe. Hausi more important kudarika vamwe, nokuti ari important ikona, musoro wekona ndiye ari kulaina zvidhina zvese zvakainzana. Zvose zvinofanira kulainwa naJesu, zvose zvinofanira kulainwa nechief cornerstone, zvose zvinofanira kubatwa nemota, zvose zvinofanira kulevhuliwa zvichionekwa kuti zviri in straight line. Chimwe nechimwe chiri panzvimbo yacho. Kune zvidhina zviri kunze kwemba isina kuplastwa, unochiona, asi mulaini remukati hauchiona, asi chirimo. Uye dengeda chachisimo ichocho ichi hachaizove kunze, nokuti kwakusina mukati. Saka chimwe nechimwe chinokosha chiri panzvimbo yacho. Ina handina kukura kudarika imi, ina handina kukura kudarika imi. Takainzana kuna Mwari, nokuti tiri zvidhina tose tiri kufanira kuvakiswa pamba yaMwari, but tinoshandiswa umwe noumwe pako. Chimwe chinoiswa pakona, chimwe chinoiswa pakati, chimwe chinoitwa header, chimwe chinoitwa stretcher, chimwe chinoitwa flemish, chimwe chinoitwa bondi ipi neipi. Asi zvose izvozvo zviri kufanira kuti zvive zvokuvaka imba yaMwari.
Mwari ngavakubatsirei, Mwari ngavatiitire nyasha tose. Hakuna shoko raMwari rinobuya rikadzokera kuna Mwari risina charaita, nokuti hakuna shoko raMwari richashayiwa simba. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mwari. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mwari. Ane nzeve dzokunzwa ngaanzwe zvinoreva Mwari kukereke. Muzita raJesu.